Manera akanaka muri yeZimbabwe. Tinokutambirai pano paJolas YouTube channel. Uri musi wesvondo 20 kurume 2022 apo patinenge tichikupakurirai zvaswera zvichiitika munyika, kusanganisira zvanga zviri mumapepanhau omunyika yedu yeZimbabwe. Pari zvino tave kumbokupakurirai nyaya dzaswera dzichitsviriridza pazuva ranhasi, tozotevera zvanga zviri mumapepanhau anhasi. Tisati tapinda munyaya yedu zvizere, regai titange nekukupai misoro yenhau dzedu dzanhasi. Hurumende yevaMnangagwa yotadza kupa muongorori mukuru wezvemari mapepa emashandisiro airi kuita mari. Maovhesi anoshora pamwe nekushatirwa navaMnangagwa nekutadza kutungamirira Zimbabwe vovimbisa kuti havachaendi kumakambeni avo. Mutungamiriri wenyika vaMnangagwa vakaita musangano wavo kuSiyabuwa, kuBinga nezuro. Mutungamiriri webato reTriple C vaNelson Chamisa vaita musangano wavo nhasi kuRujeko muMasvingo. Mukomana ane makore 18 okuberekwa akaba mbudzi iyo yave korera pamafudzi ake. Mhirizhonga inoitika muRobertson pakati pezvizvarwa zvemuLesotho nemuZimbabwe pamusoro pamabasa. Topinda munhau dzedu zvizere. Hurumende yevaMnangagwa yotadza kupa muongorori mukuru wezvemari mapepa emashandisiro airi kuita mari. Hurumende yemutungamiriri wenyika vaEmmerson Mnangagwa yakaomerwa nenyaya dzeuori huzhinji, yotadza kupa muongorori mukuru wezvemari amai Mildred Chiri mapepa emashandisiro avaiita mari kubva muna 2018. Komiti yati izvi zvapa kuti vaChiri vatadze kuendesa maongororo avo epagore nenguva. Sachigaro wePAC vaBrian Dube vanoti makore 5 apfuura kubva 2018 vachidzokera mumashure, AG anga achizadzisa nguva yake yakatarwa. Izvi zvakapa kuti PAC iongorore pamwe nekuunganidza maripoti ane mazano akanangana nekugadzirisa zvimhingamupinyi zvakabuda kubva patanga Republic yechipiri. Auditor General akatadza kuendesa maripoti ake nenguva inova 10 gore rega rega. Mishumo ya 2019 yakaitwa musi wa18 muna 2021 uye ya 2020 yakaitwa svondo rechipiri razvita 2021. Sekutaura kwaakaita, matambudziko aya akakonzera kunonoka kuendeswa kweshumo. Mune imwe nyaya, maovhesi anoshora pamwe nekushatirwa navaMnangagwa nekutadza kutungamirira Zimbabwe vanovimbisa kuti havachaende kumakambeni avo. Varwi vehondo yerusununguko vanoti hurumende yavaEmmerson Mnangagwa ine unyengeri, kunyepa pamwe nekushandisa vaimbova varwi verusununguko vachivavimbisa mari dzemanyepo kana vakarwira ZANU-PF pamberi pesarudzo dzemuna 2023. Vakarwa muhondo iyi vakaudza bepanhau reNewsHawks svondo rino kuti mashoko akataurwa negurukota rezvekudzivirirwa kwenyika amai Opa Muchingiri svondo rino ekuti hurumende iri kutarisa matambudziko eaimbove varwi vehondo yerusununguko manyepo ane hunyanzvi hwekukwezva kuti vaende kunoshandira ZANU-PF. Vamuchinguri svondo rino vakati mari dzemudyandigere dzevarwi vehondo yerusununguko dziri kuongororwa dzichikwira kuti dzienderane nedzevakapfeka mayunifomu nevamwe vevashandi vehurumende, asi varwi vehondo yerusununguko avo vagara vachirwira ZANU-PF musarudzo dzaimbopfuura uye vachipomerwa mhosva yekushandisa mhirizhonga muurongwa uhu. Zvikuru kumaruwa vanoti havasi kuzoshandiswa nekunyeperwa. Vati vaMnangagwa vakavimbisa kuti vachasangana nevarwi vehondo yerusununguko kubvumbi wega wega kubva muna 2018, asi havasati vaita izvi. Topinda munhau dzinofadza vanotsigira mabato anoita zvematongerwo enyika. Mutungamiriri wenyika vaMnangagwa vakaita musangano wavo kuSiyabuwa, kuBinga nezuro. Chainge chakachaya kuSiyabuwa, vanhu vainge vari mavhu nemarara vakaungana vachiteerera zvainge zvichitaurwa nemutungamiriri wenyika. Vachitaura pamusangano wavo, vaMnangagwa vakati vechidiki vanofanira kupinda mumaYouth League vagopiwa mombe sezvo ZANU iine urongwa uhu. Vakati zvakare vatungamiriri veZANU vabatane sezvo pasina ane ZANU-PF muhomwe yake. Maopposition party anoti kana akawina achaunza varungu
pasina mazuva mashanu anonyemba nekuti nyika inovakwa nevene vayo. Iwe maopposition aya akambokupai chii kubva zvaakatanga? Iko zvino migwagwa tava kugadzira tega nemakambani evana vedu vemunyika medu meZimbabwe. Vamunangagwa vakapawo malaptop anosvika 34 kuchikoro cheSiyabuwa High School. Bato reZANU-PF rinotungamirirwa naVaemarson Mnangagwa range richitarisirwa kuva nemusangano waro nhasi kumucheke stadium kuMasvingo, asi musangano uyu hauna kuzobudirira. Mutungamiriri webato reTriple-C vaNelson Chamisa vakaita musangano wavo nezuro kuSakubva Stadium kwaMutare. Vanhu vainge vakaita semasvosve kuwanda vakazadza nhandare yeSakubva kwaMutare, apo vange vakavhura nzeve dzese vachiteerera zvainge zvichitaurwa nemutungamiriri wavo vaNelson Chamisa. VaChamisa vakati havafari nemhirishonga yezvematongerwo enyika sezvo vakarasikirwa navaMobeni Ncube uye kurohwa kwamadzibaba veshanduko. Vanoti kana uchida kugara mumusha weTriple-C, huya usina huori, huya usina umbavha, uye huya usingazonovati muparamende. Vakati ivo kana vakakunda vachagadzirisa matambudziko ekuti vanhu vanorohwa nemapurisa kana vachida kuratidzira. Vanoti hurumende yavo ichange isina zvose izvozvo. Mumadhorobha muchabvawo zvibhorani vagogadzira pombi dzinofamba nemvura. Vachashandura Zimbabwe, nokudaro munhu wese ngaaende kunovhota. Munhau inosuwisa iyo inoratidza kuti mhirishonga yezvematongerwo enyika iri kuramba ichienderera mberi. Mutauriri webato reTriple-C Fadzai Mahere anyora paTwitter yake. Mashoko anyora anoverenga achiti vaAndrew Makone nemudzimai wavo vakarohwa zvakaomarara neavo vanofungidzirwa kuti imhondi dzeZANU-PF. Zvinonzi vakarohwa paChaona Shopping Center mudunhu reMazowe. Mashoko ake anoverenga achidaro. Topinda munhau dzokugarisana. Mukomana ane makore 8 okuberekwa akaba mbudzi yave kuorera pamafudzi ake. Nyaya iyi inosuwisa pamwe nekukatyamadza ndeye mukomana anonzi Vitalis Makoto ane makore 18 okuberekwa, uyo akaba mbudzi mushure mokunyengedzwa nomunin'ina wake Kareji, achiti mbudzi idzi aizoenda nadzo kwaMutoko. Vabereki vomukomana uyu vari murimba panyaya iyi. Mukomana uyu anoti sekuru namainini vake ndivo vega vari kuzviziva pari zvino. Anoenderera mberi achiti iye kuba uku ndiko kwaive kwekutanga, asi munin'ina wake ainge agara mazviri. Mbudzi yaakaba yava kuora ichingova pamafudzi ake uye haisi kuturika pasi. Kana uchida kunzwa zvizere nezvenyaya iyi, tibatei paJolas WhatsApp group panhamba dzinoti 0775 934 930. muBmetro mune nyaya inosuwisa. Mudzimai ane makore 63 okuberekwa anopomerwa uroyi ndokuzowanikwa akafa padivi pemugwagwa. Topinda munyaya izvizere. Mumwe mudzimai ane makore 63 okuberekwa akabva kurufu pakati peusiku mushure mekunge vemhuri yake vamupomera uroyi. Anonzi akawanikwa arere padivi pemugwagwa akafa. Nyaya iyi yakaitika kwamhepo kwaSabhuku Mataruse kumberengwa mudunhu reMidlands. Mumwe mugari wemo akaudza Bmetro kuti Estray Mapopi aienda kumariro atezvara vake kumba kwavo apa vamwe vemumhuri vakatanga kutukana. Mhosva yakawedzera zvigunwe zvakanongedzwa kuna Mapope. Mapope akabva angobuda panze achibva anyangarika usiku. Vamwe vaichema vakavhiringika nepfungwa iyi ndokumutevera ndokuwana akarara pasi achifemereka. Pavakaedza kumupa first aid akabva afa. Mutumbi wake wakatakurwa ndokuendeswa kuchipatara chezvishava neDrake Street Hospital kunoongororwa. Nyaya iyi yakamhangarwa kumapurisa. Topinda munhau dzekunze kwenyika yeZimbabwe. Tiri munyika yeSouth Africa, mhirizhonga inoitika muRobertson pakati pezvizvarwa zvemuLesotho nezvemuZimbabwe pamusoro pamabasa. Robertson mune mhirizhonga mushure mekunge paita kurwisana kunotyisa pakati pezvizvarwa zveLesotho nezvizvarwa zveZimbabwe panyaya yemabasa emumapurazi eko. Musi waKurume 17 nenguva dza5 mangwanani, mapoka maviri ekunze akasiyana akarwisana nenyaya dzekutsvaga basa mumapurazi.
akasimbisa nyaya iyi kuwestern cape ndicaptain FC Van Wyk. Ava vanoti zvizvarwa zveLesotho zviri kupomera zvizvarwa zveZimbabwe mhosva yekutora mabasa azvo mumapurazi eko. Vakaona zvichiitika vanoti vanhu vanosvika 20 vakakuvara mukurwisana uku uye zvitangwena zvakawanda zvakapiswa nekupwanywa. KuWestern Cape vanhu vari kugurwa misoro nemabhemba, vamwe ndivo vari kuchekwa vachisiwa mabhonzo ari panze, vamwe vari kupiswa nemoto, vamwe ndivo vari kungoitwa wakafira mberi. Nekudaro tinoti ngatinamatire zvizvarwa zvedzimwe nyika zviri muSouth Africa. Topinda munyika yekuUkraine. Mauto ekuRussia anopamba vanhu vemuUkraine achienda navo kuRussia. Regai tikupei nyaya iyi zvizere. Mauto ekuRussia ava kukidnepa vagari vemuUkraine nechisimba, kunyange vagari vomuMariupol vachiendwa navo kuRussia muDonbass. Izvi zvaziviswa nekanzuru yeMariupol. Zvichakadaro, mauto eRussia abhomba chimwe chikoro chemuMariupol cheAnt number 12. Vanhu 400 vange vakavanda pachikoro ichi, uye iye zvino vese vakatsikirirwa nemidhuri yaputsika zvichitevera kubhombwa kwapaitwa. Kubva Russia zvayapinda muUkraine nechisimba, yakarwisa zvipatara nedzimwe nzvimbo dzokurapa vanhu vanenge vakuvara kanokwana ka47. Director General Tedros Adhanom vachitaura pamusangano weUN Security Council kurume 17 vakati kurwisa uku kunotyora mitemo yepasi rose yekubatsira vanhu. Zvaswera zvichiitika munyika zvinoperera pano. Tinokutendai imi mose makwanisa kuteerera nhau dzedu, uye tinokukurudzirai kusubscribe paYouTube channel yedu yeJolas News kuitira kuti mugokwanisa kutibata zvakare mangwana. Avo vanoda kugara vachinzwa nhau dzedu dzakakosha vanokwanisa kujoina group redu reWhatsApp panhamba dzinoti +263 775 934 930. Tinodzokorora zvakare +263 775 934 930. Zita ndinoitwa Mavis Madondo. Ndinoti chisarai muve neusiku hwakanaka.